vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei vedare. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakaitiswawo mhiko yekurara nemwana wangu, uye zvekare ndakabva ndachizopiwa urombwa hwakazangana nehuroyi. Kune vamwe vakaromba vekuti mukunoromba kwavo unenge usingazoroyi, but inini zvangu manje munhu wacho akandirombesa ainge agarawo achitsvaka kwekurasirirawo huroyi hwake. Zvino zvinoitika pakuzova neshavi rehuroyi rasiyana nemamwe mashavi. Unotofanira kutoti unge uchizotorigamuchira kuti aiwa, pano inini ndava neshavi rehuroyi saka ndakugamuchirai vana mushavi. Zvasiyana neava vanenge vachinzi ane shavi reuvhimi. Munhu anokwanisa kutoita pasta iye aine shavi iroro reuvhimi achitoti Holy Ghost fire, ndinodzinga mweya yemadzinza, asi shavi reuvhimi rinongoramba richingokushavira richikuunzira mari, iwewe uchitoti ndimwari vari kundiropafadza. Hongu anenge ari musikavanhu anenge achikuropafadza, but kuburikidza nemushavi kana kuti yavanoti ngirozi kana tichitaura zvevanhu vanoenda kuchechi. Saka shavi iri rehuroyi rakatosiyana. Unenge uine ngirozi iyo ine hasha isingakwanisi kunzwira munhu tsitsi, inoti kana yagumbuka inenge yagumbuka, uye zvekare ingirozi inoshanda iri pasi pengirozi inounza rufu. Saka ndokusaka muchiona vanhu vanoita zvekuroya kazhinji kacho vamwe vanenge vangoriwo varombo, nekuti harisi shavi rinopinda mumasango richikushavira. Iro basa raro nderekuti rinenge richingokuvadza vanhu nekuti rinogara riine ukasha. Saka ndakazoti ndapiwa mafone numbers ndikabva ndanzi aiwa, kataura nagogo ava, ivo vanokwanisa kukubatsira through this other friend of mine. Ndakabva ndachizotaura navo gogo vaya. Ndakati ndichitaura navo pandainge ndichiri kuno kuSouth Africa ndisati ndaenda kumusha, ndikati zvimwe kuda atori munhu mukuru, because tainge tisina kumbogara takaita mavoice notes. Ndakati ndichinosvika pamba pavo ndakashamisika mukoma, wanikwe kuti vacho vainge vachinzi gogo, munhu uyu achitori kuma 17 years, asi vachirapa vanobatsirwawo nehanzvadzi dzavo. Ndakabva ndachizopinda mumatare, vakati vakanditarisa ndokubva vatanga kuseka. Ndikabvunza vamwe vandainge ndiinavo mumatare muya, ndikati ko seiko gogo vari kuseka? Zvikanzi ivo vachakuudza havo kuti vari kusekei. Vakabva vachizoti kwandiri, muzukuru, unoziva here chakonzeresa kuti ndige ndichiseka? Ndikati kwete, handizivi. Vakabva vati kwandiri, ndiri kuseka nekuti ndiri kuti kana ndakakutarisa ndinoona kuti mari yekuti unge uchikwanisa kundibhadhara hautomborina zvachose. Iwe utoriwo munhu wekuti unotongozvitamburirawo zvako. Saka kunyangwe ndikati ndinenge ndichida kukubhadharisa, ndinokubhadharisa neiko usina kana chauinacho? Vanhu kunzoku vanoona sekunge uri munhu ane mari, izvo hautomborina kana chauinacho even though uchifamba nemotikari. Vakabva vati mari yavainge vachida kubva kwandiri yainge iri $18,000. Vakabva vati asi ndiri kuona kuti mari yacho hauna iwewe, mari yaunokwanisa kundipa it is $8,000. Ndakabva ndati gogo, mari iyo yakawanda, mari iyo ndinoiwana kupi? Vakabva vanditi uchisvika kuSouth Africa ndichaita kuti unge uchizokwanisa kuwana munhu uyo wauchatengesera motikari achakupawo mari iri nani. Unofanira kuti unge uchizondibhadhara $8,500. Mukomana che ndakabva ndachizongobvuma paya. Saka mukuzonotaurirana navo vakabva vati iwewe ndakuvimba, ndikuda kuti ndinge ndichikupa izvo zvacho zvawawira pano, asi kuti ndinge ndichizova negaranti yekuti unozouya nemari yangu, ndine mimwe mishonga iyo yandikuda kuzokupa. Saka zuva rekutanga havana kuda kundizivisa kuti mimwe mishonga iyo yavainge vachida kundipa mishonga inotoshandisiwa kana munhu uchiri kutanga kuita zvekuroya. Then mangwana acho makuseni, because ndakazotorota ndiri kumakuva, but ndiri kumakuva manje ndakafamba navo gogo ava, takafamba kwenguva refu. Zvino takazoti tava kuda kunosvika kumakuva kuya, ndipo pavakabva vachizonditi inini kuti ndige ndichisvika kumakuva hazviite, iwewe chienda kumakuva kuya. Then ndakazoti ndichinosvika kumakuva ndokubva ndachizoona kuti ndainge ndakamirirwa neumwewo
mukadzi ainge ari wechikuru akabva ati wagamuchira here. Ndakabva ndamuudza kuti hongu ndainge ndagamuchira, ndainge ndisingatombozivi kuti chii chandainge ndichibvunzwa kuti wagamuchira here. Mukomana achi ndakabva ndachizopiwa kamwe kabhasiketi akamukoma kainge kaine zvimwe zvipuka zvainge zvirimo, but ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge angori matoyi because ndakaona bere, ndikaona nyoka uye zvekare ndikaona nerwaivhi nemutsvairo. Saka ndakangoti zvimwe kuda tumatoyi turimo, ndokubva ndagamuchira paya kwava kutopepuka. Ndakabva ndachizotaura navo gogo ava mangwana acho ndikavaudza hope dzose dzandainge ndarota. Vakabva vanditi ndanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu izvi zvichazoitika wava kuSouth Africa ndopauchazorota hope idzo dzawakarota nezuro. Saka zvinoreva kuti ndinotofanira kutoti ndige ndichikuzivisa zvaizvezvi. Mukomana chi ndakabva ndachizoudzwa navo gogo ava kuti ivo vainge vaine kabhasiketi kavainge vakasiyirwa, zvino vainge vasingadi kuita mabasa iwawo. Vakati kwandiri kuti ndinge ndichinzi apa ndinobatsira vanhu at the same time ndichinzi zvekare ndinofamba usiku, hazviiti nekuda kwekuti pandiri pagere tateguru. Saka tateguru havangazonditendedzi kuti ndige ndichizobuda usiku ndichifamba ndichiroya nevamwe. So mukomana chi ndo pandakabva ndachizongogamuchira paya apa ndainge ndava pasituation yainge yakaoma kwazvo. Ndikabva ndati ehoi gogo, as long as ndichinzi ndichaita mari ndo zvakakosha. Mukomana chi ndakabva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa zvechokwadi. Motikari yangu ndakazoitengesa neimwe price yandainge ndisingatombofungidziri kuti ndingaitengesa nayo. Ndokubva ndavafonera vakabva vanditi chikasika wadzoka kuno kune mari yangu. Ndakabva ndachizodzokera Zimbabwe tikabva tachizopedzerana inini nagogo vaya. So ndakabva ndachizonzi uyu mushonga uyu ndinoda kuti each and every night pane vanhu vachauya vachikutora, vachizokutora vachakutora pamweya, asi kana uchizonosvika murumu iyo inenge yakarara mwana wako unobva wachizoshanduka ubva watoita munhu chaiye. Mukoma ndaiti usiku paiuya vamwe varume vatatu nevamwe vakadzi, tobva tachizobhururuka takananga kuZimbabwe. Ndobva ndatonopinda murumu muya munenge makarara mwana wangu musikana, ndobva ndazoisa mushonga uya pasi pepilo yake. Izvi ndakazviita kwemazuva maviri. Zuva rechinumber 3 ndo pandakabva ndachizopiwa umwe mushonga uyo wandakanzi mushonga iwoyo ndinofanira kuti ndige ndichizouzodza pasikarudzi yake. Ndikabva ndachizoitasa izvozvo. So mushure mekunge ndaita zvose izvi mukoma, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumusha. Mwana wangu uyu kana ndamutora ndaifanira kuti ndige ndichizoenda naye musango umo maainge achazobvuma kusika nenibonde, uye zvekare ndiye ainge achazotonditanga. Ndakadzokera kumusha mukomanashi, ndikasvika pamba ndikabva ndati kune mwana wangu ngatimbofambai. Akati tikuenda kupi nhai baba? Mukoma ndakangomuti handei chete iwewe. Takati tichifamba akatanga achafamba ari kumashure kwangu, ndokubva achizotanga kufamba ari pamberi pangu. Ainge akaita zvekukwinya drezi rake, then ndokubva achizongoti baba ndikumbirawo kuti munge muchindiperekedza, ndokuda kunorasa mvura. Ndokubva achizondibata ruoko rwangu tikapinda musango. Ndokubva taenda kuseri kwechimwe chikwenzi. Akabva akurura drezi raainge akapfeka akariwaridza. Akabva ati baba huyai, zvandiri kunzwa pano zvinoda imi kuti munge muchindipodza marwadzo andiri kunzwa. Ndokubva ndachizorara nemwana wangu musikana. Mukomana shi ndiyo nyaya yakaitika iyoyo. Hazvina kundifadza, asi ndakazviudza kuti kana kuriko kuita kwacho mari zvakangofanana. So mwana wangu uyu musikana wakura zvake, uye zvekare zvimwe zvandinoita ndezvekuti varoora vose vemumhuri, ose uyo anenge andipa mvura yekugeza, then ndinozoti kana ndikabva pamba pake ndinenge ndava nesimba rekuti ndige ndichizokwanisa kudzoka pamba pake ndichisika naye bonde sezviya zvavanoti mubobobo. But zvangu zvakatosiyana manje, nekuti ndinoti kana ndasvika pamba pake ndinobva ndashanduka kutoita munhu, noti mweya. Uye kana ndichitorara naye ndinenge ndichitozviita zvinhu izvi physically. Nditori neumwe muroora uyo wandakatombomitisa. Ndakati ndamumitisa kudaro mukoma, ndikabva ndachizodzoka zvangu kuri usiku, ndikabva ndachizomupa mishonga. Ndakaita zvekumudyisa. Iye akarota muroora uyu achidya keki, asi ainge asingazivi kuti rainge risiri keki raainge achidya, asi wainge utori mushonga. Uye zvekare netsvina yangu
Tsvina iyi ndakanoiitira pazasi pemutowe. Ndakazviita zvinhu izvi zuva parainge rorereka. Wakazoti wava usiku, ndikaenda kuya kwandainge ndasiya ndaita tsvina, ndokubva ndachizotora zvose izvi. Ndakazviita ndiri mumweya, ndichinosvika pamba pake ndikabva ndachizodzoka panyama, ndokubva ndapinda mumba make. Kwava kutanga kumupa, asi iye ari kuhope ainge achiona sekunge ainge achidya keke. Mukomana kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndo mhiko dzangu idzodzo dzandinoita dzekurara nemwana wangu musikana, asi mwana wangu musikana ndinorara naye physically, saka ndinomushandisira mishonga yekuti iye ange achinzwa kuda kurarawo neni. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakapiwa chuma nambuya chekuisa muchiuno chinonditsvakira varume mbinga idzo dzinozondipa mari. Zvino ndinoti kana ndava kudanana nemurume uyo wandinenge ndava kudanana naye, ndine mimwe mishonga zvekare iyo yandinozotanga kumushandisira murume iyeye, zvekuti by the time yandinozopedza naye, aiwa anosara asina kana chaanenge ainacho. Kutaura kudai mukomanashe, kumba uko gogo ndakava rinovetera imba yavo, ndikati borehole kudhonzesa magetsi. Apa vava kutoita maprojekti ekurima zvipfuwo ndakatenga. Apa ndinotoshanda zvangu murestaurant kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndichiri kugara nefirst husband yangu, then ndokubva achizotanga kundihurira. Ndakamboramba ndakashingirira ndichiti imarriage first marriage, asi ndakazotoona kutoti zvainge zvitori zvekutopenga, ndokubva ndasiyana hangu nazvo kuti ndige ndichigara ndiri ndega. Ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti zvekare, ndokubva ndatanga kufambidzana neumwe murume uyo ainge ondishungurudza, aindishungurudza siku nesikati. Ndakati ndava kuda kunopinda mune imwe marriage yechinumber 3, ndikati never, I will never do this again. Zviri nani kuti ndige ndichingoita zvekutsvaka mari. So ndakazotaura nagogo. Gogo ndiye munhu wandaigara ndichingoshare naye maproblems ose andainge ndichisangana nawo. Saka vakabva vazoti vaenda kune rimwe bira, ndopa vakabva vachizondiudza kuti ikoko vakati vaendako kwainge kuine umwe mukadzi uyo wavaingoti madzimai, but ainge achinzi hanzi ane manjuzu ari paari. Saka hanzi akazotobatsira vanhu vakawanda ipapo pavainge vari kubira. Ndikati makatora mafone numbers ake here? Vakanditi kwete, asi vachazama kuti vange vachikumbirawo vamwe vavainge vainavo kubira kwacho ikoko. Ndakazoti ndapiwa manumbers aya ndakafara chaizvo, ndokubva ndatanga kutaura navo madzimai vaya. Takataurirana mukomanashe, ndokubva vachizondiudza mari yavainge vachida, uye zvekare vakabva vati kwandiri unotofanira kutoti unge uchitouya kuno kuZimbabwe, nekuti mutemo wavo gogo ivavo ndewekuti ivo havakwanisi kubatsira munhu pafoni. Ndakaenda kumba kwavo vakabva vanditi ko zvemanjuzu unozviona sei? Ndikati I am not sure about that, but ndinokunzwa vanhu vazhinji vachiti zvemanjuzu izvi zvinenge zvine satanism mukati. Vakabva vanditi zvino ndava kuda kumbokurova neshamu kwe 2 days, iwewe uchagara pano uye handimbokubatsiri kusvika wazovakumbira ruregerero, nekuti kana tikangogara tapinda mumatare uchiti ivo vanoita zvesatanism, hapana kana pavangazomboda kuti ndige ndichikubatsira. So mukomanashe ndakabva ndachizovakumbira ruregerero, ndokubva ndabhadhara paya. Ndakabhadhariswa yainge iri $20 yekukumbira ruregerero, nekuti ndainge ndashora vana manjuzu. Zvadaro mukomanashe mangwana acho makuseni, then ndakaswerawo ndakangogara pamba pavo. Zuva rinotevera vakazoti kwava usiku, vakabva vati chiuyai budhi tinge tichipinda mumatare. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa kuti apa ndiri munhukadzi vava kunditi budhi pakai. Takazoti tava mumatare, ndopa vakabva vazoti kwandiri the reason as to why ndainge ndichiti kana ndikangofambidzana nemurume uya obva atanga kundisema, it was because of vatete vangu vainge vakadeketerera zita rangu paguva reumwe murume uyo wavainge vachidanana naye. Saka murume uyu akabva achizozviuraya mushure mekunge vamubira mari. Vakati vamubira mari kudaro, ndokubva vachizotanga kufambidzana neumwe bhururu wake. Paakanzwa kuti ndo zvainge
zvaitika ndokubva achizotora hake tambo kwava kuenda akanozvisungirira. Saka akabva achizotanga kuvamukira chipoko ndokubva vachizoenda paguva rake vaine n'anga yavo. Kwava kudeketerera zita rangu, vakabva vati ini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizova murume wake, murume iyeye uyo ainge akazviuraya. Saka ivo madzimai vaya vakazoti pane zvandichakupa, ndichatanga ndamboenda kumadziva then ndichazopa gogo vako, ivo vanokwanisa kuzokutumidzira zvose zvandichakupa kuti unge uchizozvishandisa. Saka vakazopa gogo vangu chuma icho chandinoshandisa kukwezva varume. Kungotarisana nemurume kudai anenge ava kutonzwa kutoda. Ndiyowo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta please tell me, I'll follow through in the comment section. Zvinongondirwadza chete, chinondirwadza ndechekuti varume vamwe avo vandinenge ndichitofambidzana navo, ivo vanenge vachitoona sekunge inenge itori relationship yechokwadi, asi kwandiri mukoma Nashe ndinenge ndisingatombomudi munhu wacho iyeye. Ndinenge ndichitongozviudza kutongoti tiripo pakutongofadzana zvedu, apa munhu anenge ari serious sei newe. When you post please tell me, I'll follow in the comment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi apa munhu anenge ari serious newe asingatozivi kutoti hautomborinawo kana basa naye, unenge uripo pakutongomushandisa. Once wapedza kumushandisa wobva watongosiyana naye. Apa hanzi ndinoshandisa chimwe chuma chandakapiwa nagogo vangu mushure mekunge vachipiwa namadzimai vekundibatsira. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.